Makadi muri Zimbabwe nchikuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamburwa akana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu ngatidzifambire. Muri Zimbabwe para zvino ndiri kutaura ndiri kunzvimbo yekwamutoko. Kwamudzi uko kwakaitika nyaya yekuti kune mhuri yakasvika pakuradzika kana kuviga munhu asiriye. Zvichireva kuti ivo vakaradzika munhu yanga isiri hama yavo. Zvichitaura zviri kunzi mhuri iyi yakanga yashaya munhu wavo kana kuti hama yavo kwenguva yakareba sitereki vasingamuwani. Ndokuzosvika shoko rekuti munhu uyauya wanga uchitsvagwa awanikwa. Vakanotora mutumbi uya ndokuenda kunouradzika. Asi zvisinei, pasina chinguva kana kuti mazuva akawanda, vakazoona tsamba dzakuuya dzichivazivisa kuti aiwa, munhu wakaradzika uyo ainge isiri hama yavo. Hama yavo iriko ipenyu, iri muchipatara. Saka muri Zimbabwe ndiyo nyaya yandauya kuzoita kuno kwamutoko kuti tinzwe zvizere kuti zvinhu zvakadai zvinoitika here, uye zvakare muri Zimbabwe zvakafamba sei kuti vazosvika pakuradzika munhu anga asiri weukama hwavo. Saka panguva ino regai tichipinda mukati menyaya tinzwe zvizere kuti zvakanyatsofamba sei kuno kwamutoko. Zvakaitika munzvimbo yangu ndechokwadi, sekunzwa kwamakaita. Mwana wangu akaenda kupamba musikana mukomana akanga aita majodzoni asina kuonekwa kuti akapamba. Saka ipo wakaenda kumutsvaga, wakatopedzisira watora munhu asiri. Wadzoka akatoviga munhu, patakazenge tatisitaka kutamura nazvo, pakazenge pakuzouya mukomana akauya naye nemotikari, akazobashedzwa ndoekuchipatara kuchikungurira kuti no, ano munhu aripo anochita wanda achinika. Saka akazobva anzi uya uone. Paakaenda achiona akaona chokwadi ari munhu ari mupenyu. Ipo akabva azotanga kupereka mashoko kuti no, munhu atakaviga asiba, munhu atakaviga wedu ari mupenyu. Tingada kuziva kuti chii changa chamboitika kuti uyu aifungidzira kuti ndiye mushakavu ashayika aiva kurwara here kana kuti chii changa asangana nacho? Anga ari pabasa. Saka pabasa anokwanisa kuti asvike pabasa kubudikidza nokuti akanga arohwa nematsotsi, akanga atohwa nematsotsi. Izvi zvakaitika ari akaitika ari pabasa kuHarare. Saka kuzotsvaga kwakaita mashoko asvika kuno kuti munhu haana kuwanikwa. Pakazosimuka vanhu vaenzi vahama dzake nakuti pamudzimai akaenda ikoko kuti aende nemutsvaga pabasa pacho, akashayika nenzira dzipi kuti tisamuwana. Saka wamutsvaga ndokuchibva wamushaya, ndokuchibva wazonzwa kuti no, kuno mumwe anonzi akaonekwa muNyatsime kudhambo rinonzi Nyatsime. Pamwe ndiye here hatisi kuziva. Ndokuchienda kwakaita ndokuchiona munhu uya ndokunzi no, akuchipatara. Ndokunzi no, uyai muone munhu ari muchipatara munhu kuti ndiye here aonekwa. Saka ipo wakaenda wachiona, wakaona pane bhekisi. Pakazouya mukoma wacho akati no, ndiyeyu. Iye asiri iye. Zvakanga zvakafanana saka racho nerunda rakakwadzwa kwako zvanga zvakafanana. Saka ndipo wakazoti no, ndiye munhu wedu. Ndipo pakazoita kuti wazoti watenderane naye mukoma uchauya, ndochibva ati ndiyeyu, ndochibva Ndinovimba kuti zviri kuita sekuti manga makutsanangura kuti manga musiko zvichiitika, asi ndinoda kuti mungondizivisawo
kunzwa kwenyu nekuona kwenyu nekuziva kwenyu. Vamwe vanoti pakuratidzana kwekuti uyu munhu ndiye haaziri paita sokuti pamhuri paita semakakatanwa, asi kuti papo mungadairere kana zvamunoziva kana zviri zvechokwadi. Makakatwana ndapakaona asi kuti semunhu ndakandiri kuno kana zvazi makakatwana ndofunga vanoita makakatwana vari kumba kwavo, asi kuno handisati ndasangana nazvo kana kuti ndakambozviwana handisati kuti zvakamboitika zvinhu zvakadai. Ndikunzwisisa kuti ndikutaura nesapo ndinokuona kuti muri kuratidza kuti munhu wechikuru. Zvinhu zvakadai so zvichiitika mukati medunhu renyu, tingatoti makuna ndizvo zvinhu zvisati zvambooneka. Imimiwo sekufunga kwenyu mungati chii changa chaitika kuti munhu asiri anopedzisira asvika kuno? Nokusazivawo inini sokukura kwandakaita handisati ndambosangana nazvo, ndakatanga kusangana nazvo pari manje manje, asi kungonzwa kuti zvinoitika asi inini mukati mundidangu angu handisati ndasangana nazvo, saka ndakazosimuka ndichienda nazvo kwamama. Ndingada kuziva kuti vanhu vakazozviziva pari nguva yakareba semunharadziko? Papera ndofunga 2 days kana 3 days ndokuzozikanwa kuti pakazikanwa kuti munhu mupenyu, nekuti atakaradza sanhasi munhu achibva aenda mangwana acho achibva taura kuti munhu ari chitunhu atakabva tazotoke munhu wakazobva koko ndokwakuchizouya kuti watawanazisa kuharare. Pachivanhu chedu tingada kungobvunza kuti inozogadziriswa sei? Kugadziriswa inoitwa ndokuti yakatogadziriswa nechakare, zvokuti matsamba akafamba kuenda kubva kumapurisa tikaenda nawo kwamambo kwaDA kwese takasvika. Pachivanhu hapanere zvinoda kuitwa akatouya mumusha musiri make? No, pachivanhu handizivi kuti pano zvinoitwa here, asi kuti kuno mwana wedu ari mupenyu ndiyo panofanira kuitwa chivanhu kuti aone kusvika pamusha. Nekuti akatochemwa vanhu vakaungana. Handiti mazvo uyu nyakuzonzi hanzi afu kunhu achienda akaenda kamusha kwake kuti chinenai aiwa vangaende kamusha kwake, saka takati swengafu kunhu aende kumusha kwake, otherwise akada kuti agare kuno kanozoitwa pedzisira kaita kapondiwa zvichijekeserei ipapo? Kapondiwa mungaiwa asina ugama mukati ngozi mpondiwa. Aiwa, ndizvozvo. zvino ndaita mubvunzo zvakare, ndinoda kuti ndinatsonzwisisawo nekubata kwakamboita bhodhi, vanhu vasiri varidzi vebhodhi hazvizokonzerese here ingave jambwa munyama kana ngozi kuti mambobata bhodhi isiri yenyu? Hapana munhu anokwanisa kuti aite zvinofanana nokuda kwekuti hapana akanga achizwa kuti munhu uyu haasi wedu. Pakuradza munhu taingochikuradza munhu wedu. Aiwa, ipapo ndo pandingada kuti tichekesana kuti taiti tikuradza munhu wedu, kureva kuti munhu uyu akamboonekwa here bhodhi Yanga isingakwanisi kuti aonekwe nokuda kwekuti munhu akanga ashata. Saka hapana akakwanisa kuona. Hapana akakwanisa. Asi vakaenda kuchipatara ndo vakazongova vakaona ipo. Vakaona ipo. Apa ndipo pakaiswa munhu pacha, ndipo vanhu takaisa munhu. Saka nokumubvisa iko takasvika takazongodaidza vanhu yai mufukunure munhu uye chokwadi tikauya tikafukunura papi ipapa. Saka tafukunura munhu wacho motika yedu yanga yakamira apa kuti tiise bhokisi racho kuti anga ari mubhokisi. Atangoburitsa kwakumisa mubhokisi kubva atobva baba ndingada kuziva kuti saka iri guva iri muchazoradzikwa munhu zvakare rinozoitwa sei guva iri rakapinda munhu asiri mudunhu muno sezvakaitika iri guva rinozoitwa sei? No, guva harishaiswe munhu asiri womudunhu muno, tinotochera parutivi tichiisa munhu womudzinza iwo nokuti munhu yanga asiri wemudzinza medu muno, saka takatongowiga riri bve takaiswa mukati muno.
pachivanhu chenu. Inini sekuru dzoka ndaitowa manje pamunoti bvee paya kana kuti mvee zvinenge nyatsopajikisa ipapo kuitira vamwe vari kuona zira rangu. Pane umwe muti atinozvichedza kuno kwedu kwamutoko kuti bvee. Ino muti uri apo chinenge chiri chirefu sokuvana zvacho. Chimwana chacho ndicho tinotora ichocho tosuzira semunhu yatakaisa imomo kuti painge pano munhu ipo pasina munhu kuti gomba taricherera munhu kuti apa pachafe pakavigwa munhu asi munogona kuzochera yenyu kuchera kurutivi hazvina problem. Tinotenda baba zvisiri nyoreka izvi kuchera nekufunda futi munhu ibasa hombe nanhasi kana inge zvatodai sototi aiwa zvatoreruka nokuti abva mukati memusha wedu achisiri munhu wekuti tichaverengera kuti pachino zvimwe zvinhu zvichazoitika kwete hapana zvichaitika nokuti takamuendesa munhu wacho wanenge vari ikoko vari kutsvaga munhu wavo kana wakamuonawo ikoko kwakutongotora unobva kuzongatora wachienda tinotenda paangaradzikwa pacho achizodzokera. Ini ndikada kuziva kuti mimi muchiziva Tawanda ndikada kuziva kuti ndiri basi rei ini ndakakwanisa kuwanika pakacherwa gomba kuti patakatambira shoko renamo takachera gomba semudiki wangu chiti muzukuru wangu ashaika ndawandareza tikachema tikazosvika pakugamuchira munasiri pakuzofukura kwake akanga ndisisipo asi ndakakwanisa kuchera chuma nditakachera chuma ndikamuradza asi akanga asiri sekuwa kwamaita chika kuti nemusi wacho hapana kumboona mukana kuti vanhu vakwanisa kuikanawo naye kuti moita kuti inakukwanisika nekuti shoko rainzi munhu ashata anakukwanisika kuti akwanisa kuti paitwe body view hazvina kukwanisika shoko raibva kuchipatara mochari munhu akatobva naye ikoko ainzi abva kuchipatara aipota achispreya mishonga yake nekudii ainzi hapana kukwanisa kuita body view kuti pakatomboita shoko rikunzi wasekuru wemunhu wanga ari mugomba ngawatarise kuti musoro wake wakamira zvakanaka here. Munhu akavhura haana kutombosvika kunze ndakangonoti achinobata plastic tsanga dzaahonye dzega dzega zvokuti takazvionera kuti haana kuzotombosvika panga pane munhu panga pana tsanga dzaahonye chete chete saka haana kukwanisa kuti aoneke kuti paitwe kana body view hapana chakakwanisa kuitika ipapo. Zvinhu zvitingati zvanenge yakareba sei zvoitika madheti ngatiti apa tingangoti 1 week ne 1 week yakwana 1 week nemadays zvese izvo zvakaitika pashoko iroro kuwanikwa kwake nekufukunwa kwake nekudzoserwa kwemunhu zvakangoitika panguva imwe chete iyo hapana kutombotorwa nguva yakareba sei pazvakangoti sikavhoniti izvozvo munhu akabva atongoita sei atongodzosera kumusha kwaakabva. Siwa hanzvadzi yangu panowanzoitika panofa munhu pane zvakawanda zvinoitika munhu anofuta ipo pacho panhamo iyi hapana zvimwe here zvaunoona kuti apa zvaiitika zvatakakusaidzisa ndingati chimwe chiitiko chakaitika pana asawira wake akauya anonzi Chiwai tiri pakati pekuchera. Chiwai munhu akatoramba kana kubata piki akati inini ndabva kutaura narese ndikati ndikatosimudza muromo kuti musiye pamwe akagarwa ndisawira wake akataura akati ini handicheri handikasike kucherera sawira wangu asi andagutsikana kuti aita sei afa. Ndiye munhu andakaona akagona kunge akaita chiratidzo chekuti chikazozadziswa chokwadi chake achitatsanangura iyayo kuti kuimamhanya sei kuchera gomba nekuti pakanzi munhu ashata shoko tichisvika kunoku takanzi 2 days before nhamo isati yasvika takanzi chikasika muchera chiwo kuti munhu achisvika haachagari mumba nguva yakareba chokwadi takaita saizvozvo asi iye mukomana anonzi Chiwai ndisawira wake iyeresa sawira chaiye akati vakomana inini makambozviona kupigirwa mukasika kuchera akati aiwa iyoyo wanga usipo pasvika shoko rekuti chaita kuti nguva rikasike kuchera hauna kuziva unobvunza
vanhu vakamuti hayo chichi, akatoti mumwe mudhara anga arimo akati anobuda mugomba chichi, tikati musiye ataure. Akataura chokwadi, akati inini Reza ndabva kutaura naye, asi zviri zvekuseka. Achitamba zvake, hapana paakataura naye, hapana kurota. Ayo zvanga zvingori zvekutamba. Sikatoti pamwe agarwa nemumwe wasavira wake, musiye aite sei ataure. Akataura, akashuwa, akaramba. Haana kubata kana piki kana fosho, zvikatipedza kuchera. Zvanga zvakangoshamisa chete. Ndiye munhu wani akakwanisa kuti akafila kuti ngonzwa kuti musavira wangu mupenyu. Munhu akakwanisa kutaura. Pakutsanangura kwake haana kuti ndakarota kana kuti akanga anzwa nani shoko. Aiwa, zvinhu zvakangotaura ari kungotaurawo. Ndizvo zvinhu zvakaitika. Hanzvadzi yangu unonzwa sei uchinzwa kuti muzukuru pakuti apa wambotema waita zvese wachera wadi? Chitiko ichi inini ka ndakawana kubatikana, asi ndakazofara zvakadari nekuda kuti ndakanzwa kuti muzukuru wangu mupenyu. Semunhu watanga tachema, zvinhu zvinoshamisa sezvinhu zvatisati tambosangana nazvo, asi zvinhu zvakazondifadza kumashure kwacho, mberi kwacho, kuti muzukuru wangu mupenyu. Zvinhu zvakandifadza zvokuti zvinhu zvakandifadza zvokuti kana nhasi ndiri kufara kuti amupenyu, tosho dai ndamuona, asi nguva yekuti muona isati yasvika tichamuona. Handizivi kuti shoko rakasvika uya wamakadzosera hama dzake dzakamuwanawo here kana kuti asati awanirwa? Shoko risati rasvika kuti akawanirwa here hama kana kuti haasati, asi uyu munhu nestatus yanga ave nekushata kwaaita, achiti achakwanisa kuti anyatsooneka mushe zvaakutora kunetsa. Nekuti tichitaura tikuti honye kubaba akadai honye dziri kungodya, saka munoona kuti munhu anga achatarisika here, haachatarisika. Iye Tawanda akuzotsanangura zvakaitika kupondo kwakaitwa. Izvozvo mukadzi wake ndiye angagone kutsanangura kuti anokwanisa kutaura here kana rasa. Takangoona ari mapictures ekuti akagarwa naye, nekuti pane kamwe kagurupu karipo kevana vechidiki. Ndopa takangoonawo pagurupu ipapo pafoni yehanzvadzi yako akagarawo achitaura vanhu vaitaura naye, asi munhu zvakakwanisa kuzvigarira akagara, asi kugara akarara, munhu akagara. Ndakatongoonawo mapictures kwete kuti ndakamuona pamaringo ayo. Hapana mavanga ari kunyanya kunyekere kana akagara kuti akatimwa kana chakaitwa inini handina chivanga chandakaona ndichikutaura zvekunyepa, ndinotaura zvandakaona. Ndakangoona munhu akagara, sezvo pari pafoni sazozivawo kuti zvakamira sei. Tinotenda hanzvadzi, tinongoimba kuti iye Tawanda achabuda upenyu kuenderera mberi. Tinotenda kana kuti tinotenda. Tanga ndakada kuziva kuti ukama hwenyu hwanga hwakamira sei, kuti hwakamira sei nemurume iyeye waitwa nezvake Tawanda uyo ainzi anga afa asi vakazowana ari mupenyu. Dziba munyama kureva kuti vanga vakarora munina wenyu. Tinoone zvakaitika zvose hazvizi nyore kuti munomboti kudadzika munhu mozofunga zvakare. Tikada kuziva kuti pane zvino nimi upenyu hwakamira sei, murikunzwa sei nenyaya iyo? nyaya iyi munhu waMwari inorwadza. Tinofara hedu kuti munhu wedu adzoka mupenyu, asi pachitiko zvakaitika zvakasvika pakuti rwadza. Saizvozvizvi pakaweseka zvinhu zvakawanda. Iye pachake simba raanga inaro rokushandira mhuri dzake haasi semunhu agara muchipatara akakuvara. Kunokumba nedambudziko rakaitika iyoyo, takashanda tichiti tiri kushandira munhu wedu ashaika. Pakaweseka zvinhu zvakawanda kuti kana mhuri dzake kuti vana vakatogara pamba kuti tichiwana chekuti chinhu ichocho chotobata kuti vana vabatsirikane. Kune nzara munharaunda, chikafu chekuti tidye baba pachishoma changa chiripo, takadya mazuva akati wandei, takagarira bhodhi munharaunda, takadhoneta zvinhu ezvinezvimhuri dzacho kuti tichitarisa kuti dzichararama sei. Apa baba vanoshandira mhuri dzechivava ndovasangana netsaona yakaita sei yakadai. Tiri kufara kuti mupenyu, but kurarama kwake nemhuri zvimwe zvekutibata kuti zvichafamba sei, pachararamika sei. Ndichida kuenda kuna mama
aiwa munhu akaita sei ndinoimba anotigarisana naye mukati medunhu rino aiwa munhu akaita sei uyezve makanzwa sei muchizonzwa shoko rekuti aiwa munhu wamakaradzika uya mupenyu? Isisu tanga takagara naye zvakanaka. Munhu anga ari munhu wevanhu wese, haikona munhu mubodziba, vanhu vakawanda. Zvinhu zvakatirwadza chaizvo. Takashaya kuti toita sei. Minamato yedu taitofonerana kuti ngatibatane na8 o'clock tinamatire tawanda. Izvo ari kuzi hasi kuwanikwa ba achindowanikwe. Saka tozozwa kuti awanikwa, anzi awanikwa ari munhegirike, angazi akachutisiwa mvura akadini, zvakatirwadza chaizvo. Saka tozoudzwa kuti aita sei ari kuuya. Shuwa Sabhuku wakarowa bhero. Vanhu takaiti mazuva iwayo ese takandonga tiripo. Sabhuku wakarowa bhero. Kana kucheriwa kwakaitiwa churu chake toti kuno tinoti churu kugara kuti guwa rache. Vanhu vakachera waine rudo, kana wakanga vasingade wakachera zvikanga zvine rudo chaizvo, kuteera rudo ihwo akanga anahwo muwani. Saka akauya achibva azosvika akawigiwawo, akawigiwa munhu uye. Apedza kuwigiwa vanhu vakaparara. Manere mangwana ndipo takazozwa tafunzwa tawanda ari kunzi ariko atooneka, aonewa nomumwe mukomana anzi Bhosta. Saka zvadaro kudaroko Bhosta uya akabva azotumira manhekeke mavhidhiyo akagara nawo muhospital. Takachema nokufara. Tikati aiwa zvisina basa ba. Sero munhu wedu aita sei aoneka. Takuchitochemawo hama dzeuya usahwira wedu atakanga tatora achiuya kuno. Saka shuwa zvinhu zvacho hapana chakanetsa, kubva kumapurisa kuna ana DA kwamambo chii zvese hakuna chakanetsa. Wakazoridza dare Sabhuku wachinhengirika, wakanga waenda kwamambo. Ini ndini mudzimai waSabhuku, wakanditi ridzisai dare tikaridza. Vanhu vakabva vandounganawo zvenguva iyoyo, wakati tifukure hama yedu, hakusiwo kuda kwache kuya kwaita sei ikwaita muno. Ndo wachibva azofukuriwa, wachibva wazomutakura wachienda naye kuHarare. Ndo maitikiro iyo zvakaita. Tinotenda vane mashoko amataura chituka kuna maigurire nditi maiti pane pamatsanangura mimi muchiti takazonge takufukunura mune here umwe waikubatsirai kuita zvinhu izvi kuti makaita zvinhu zvese izvi muri mega semhuri akakubatsirai kuti munhu azodzokera upo wacho wamamatora? Ya mukurarama kwatinoita ukama hwedu hwakangosangana shoko parakauya richiti haasi rakabva radzoka zvina Sabhuku vachibva vaudzwa kuti ariko wachona wamakaviga adzoka. Sabhuku vakafamba semafambisiro avaita zvinhu. Panguva yekunofukunura vakaridza bhero, takadaidza vemunharaunda senguva yezhizhawo. Vamwe vakamhanyawo, vamwe havana kukwanisa zvokuuya, asi takanga tine vamwe vanga vakati wandei vatakabata navo basa rokufukunura. Taitichitsama pakufukunura kwaakaita. Tino vamwe baba vatinogara navo muno vanozivikana nonyaya yekufukura iyo vanotozivikana kwese, kana muhurumende vanozivikana, vanonzi aforoma. Ndiwo wakazotumwa namambo kuti chienda inondimirirewo ipapo. Ndiwo takanga tinawo, ndiwo vanoziva mafukunurirwo anoitiwa nezvinoitiwa kana munhu afukurwa. Ndiwo takanga tinawo vanonzi aforoma. Tikatumirwa munhu wani wehealth, wehealth takanga tinawo. Rega nditi kumhuri yeZimbabwe ndiri kuno kwamutoko hanzi kunorira peni kwatafambira nyaya yatanga tichikurukura, nyaya yakaitika hanzi chisioneko kana kuti makuna akaitika kuno kuti kune mhuriwo mukati menzvimbo ino vakatorawo munhu vachiti aiwa tikunoviga munhu wedu ashaika, asi pasina chinguva vakazoziviswa kuti aiwa munhu wavakaviga uya wavo mupenyu wawakatora anga asiri wavo. Ndo nyaya yakaitika kuno kwamutoko kwamudzi. Saka mhuri yeZimbabwe pari zvino ndawana mukana wekugara namambo naSabhuku. Rega nditange ndichiti kuno padyo neni pandakagara pano ndakagara namambo, asi andigone kuti ndivataurire zita rawo. Regai vataure vega kuti tizive kuti takagara namambo ani. Tinokuchingamidzai mambo. Ndotenda. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti tiri kutaura namambo zita renyu rese rakakwana. Wanyamukoho, Mambo Nyamukoho.
mambo Nyamukuwo padyo nenapa tingati tiri kutaura naSabhuku. Musabhukani Sabhuku Masikoti. Alright, tichida kupinda munyaya yedu, tine nyaya yatakanzwa yakaitika kunoku, nyaya iri kutyisa mhuri yeZimbabwe. Kazhinji kacho nyaya dzakadai ukanzwa dzichitaura mambo naSabhuku inoita sekuti ibhaisikopo kana kuti zvinhu zvisingaitiki, asi tasvikawo kuno kuti tinyatsonzwa zvizere, tichinzwa takurukura nevakati wandei vachitiudzawo zvakaitika. Chandingada kuziva ndakanangana nemi mambo ndechekuti zvinhu zvakadai zvinenge zvaitika makuna-kuna kana kuti zvinhu zvisingaitike mazuva ese pachivanhu chedu ndezvipi maudhapi matanho akatoreka kuti nyaya igadzirisike zvakanaka mukati medunhu redu? Tinotenda Sokostina. Nyaya yakaitika ichokwadi kuti inyaya inokatyamadza, kuti munhu angafungirwe kunzi ndiye afa ndokutorwa nehama dzake kunowigwa kumusha kwawo. Musure kwenguva pfupi kochionekwa kuti munhu uya ari kunzi awigwa handiye ende anoda kudzorerwa kumochari, afukurwe adzorerwe kumochari. Munhu upenyu ariko haana kufa. Ichokwadi hazvinzwike mazuva ese, hazvisi zvinhu zvinganzi zvakambotaurika kana kumashure. Tichiteedza hedu nyaya dzenyu dzemavhitivhiti hatisatambudzwa nyaya yakadaro, inyaya yakasiyana. Kuzvigadzirisa hongu pane nzira dzechiwanhu dziriko dzinoshandiswa kuti zvingagadziriswe sei, tichiteedza tsika dzedu kuti kana izvidai zvanga zvadai zvinganzwi. Saka pane zvatakaita. Nyaya yacho ndingati tikutaura senyaya yapfuura. Iyi nyaya yakatoitika kumashure zvekuti pane zvatakaita hongu zviripo zvekuti tigadzirise kuti tidzorere mutumbi wanga usiriwo wataurwa zita risiriwo kune mochari yanga iri kuchitungisa. Tinotenda. Vamwe vanogona kuita mubvunzo kuti takanangana nepanga pambocherwa pacho, nokuti panga patocherwa guva vanhu vakachema, tingati ipapo pacho panozoitwa sei nzvimbo iyoyo, nekuti patocherwa asi pafukunurwa, rinozoshanda zvakare here guva iroro kana kuti? Kwete. Isiwo hatisi maKristu vanotoita makuva anochengeterwa vanhu. Ndodaira kuti mukatidza chiKristu munoziva kuti Jesu guva rakaiswa ranga risiri rake, raitwa reimwe hama yake, akatozotiwo aungapinde umu. Chivanhu chedu hachidaro. Guva chinhu chinotarisirwa kunzi chinhu chakakosha. Hatingochere gomba chero rekuti hanzi iri pachawigwa munhu. Panotowa nevehukama vanosiya vatema panowigwa munhu, zvichireva kuti chiwanhu chinotodikana kuitwa ipapo. Gomba iroro kana ratemwa rikutoiswa zita remunhu, harizongofushirwa musina munhu mukati. Zvakare kutotenziwa zita rekunzi iri nderanhingi zvoreva kuti munhu iyeye ndiye agadzirwa guva iroro. Saka maiswa munhu asiri iye, obviously zvakakukanganisa. Zvadaro kuzomufukura kuti achidzokera gomba iri richikashama rine zita remunhu, munhu iye mupenyu ariko kuHarare, zvinoda kuti pane chiwanhu chinogadzirisa gomba iroro kuti risazomunanga iye kuti auye azadzise gomba iroro. Saka pane chiwanhu chakaitwa naSabhuku wangu varipo, vakauya vakataura nyaya iyoyi kudare svondo rapera, vachibvunza ini chibvunzurudzawo zvakare kuti tichatedza chiwanhu chakati chitaudzana tese kuti tsika dzedu dzinoti kudii. Pane zvinoitwa hongu kwedu kunoku tine nzira mbiri, aidha munoshandisa mupini kana kuti munoshandisa muti unonzi mubvee kuisa mugomba iroro kupfudza zita ratenzwa gomba racho rekuiga munhu. Alright, ndinotenda regai ndichiisa mubvunzo uyu mudariro kusanganisira naSabhuku. Tichiona nguva yatakurarama vanhu havachakoshesa chivanhu kana kukoshesa upenyu hwemunhu. Regai tinangane nenyaya iyi nekuti tiri kunzwa kuti munyaya iyi muri kuratidza kupondwa, ende vanhu vese vaviri ava mupenyu neakafa vese vakasangana nenjodzi yekupondwa. Tiri kuHarare ukumambo naSabhuku vanhu vari munhu anongopondwa, hatitidikidhira torwa munhu. Saka ipapo toda kuti ndichatanga ndakanangana naSabhuku tichizoya kuna mambo. Vanhu varasa tsika nemagariro, tava kuurayana sevanhu vatema kunge huku. Taisozvinzwa
kuvachena kuti munhu anongotora kana iri pfuti ongoora zvongopera, asi kuno vanhu tino zvatakuitawo. Ndezvipi zvingaitwe kuti tidzokere ipapo pakukoshesa upenyu hwemunhu? Ya shoko ino kunzika ishoko rakanaka chaizvo, asi kuti pariye mai kuti tishatisisira kuti tizvidzorere hazvichakwanisiki, kuti ini mwana wedu ndimauya neuyanga. Asi dai mama muchinzi maiteteki mainzwisisa zvinenge zviita vanhu mubereki wako, taiti isi zvinongwa zvinogoneka. Zvino hazvichagoneki. Iwo vari kuponda wacho iwawo anenge akatobva mumba ende akatenga akatowana nevamwe kubva kuzvikoro kusvikira aende kwaanoenda kusvikira asvike pakuzoponda wamwe anenge akatoita zvekutodzidza. Ndinotenda. Nyaya tichidzoka kwamuri mambo, Sabhuku vari kuti iwo hazvichadzoreki nekuti isusu wacho tinofoka kusanganisira ini riri mudiki kana ndakagara nemi tisi tiri kurehwa naSabhuku. Imimiwo munotichine mashoko iwayo? Ndinowirirana naSabhuku. Inyaya dzatinotaura zvakare mumatare edu atinogara tichida kubvunzurudza kuti tingasimbise sei mitemo yedu yechiwanhu. Ndiyo inotishandira, ndiyo inotichengetedza seunhu hwedu. Varungu vanoti it's identity. Our identity inoenderana netsika yako yaunenge uinayo. Pane maitiro atinoita tese munyika pano, pasi pese kune maitiro anoita vanhu dzetsika dzavo. Hazvichadzoreka nekuti taakutoredzera netsika dzevamwe tichibatanidza netsika dzedu. Isisu mitemo yedu yechiwanhu, kana kuti iyo wanzi Sabhuku, kana inini kuti pane mumwe asipo ari pakati pedu anonzi headman, kuti inini mambo, kuti tikutsuure semwana tinenge tukunyangadza, kukurambidza kana kukudzvinyirira, kukurambidza kodzero dzamuri kupuwa. Tingati pamwe nevamwe vanobva kunze vanouya vachinyengerera hurumende yedu kuti vave vane kodzero dzakadaro, takuzvitadza kuti tizvisimbise kana kusunga mitemo yedu yechiwanhu, nekuti pane imwe mitemo inenge ichizosunungura zvakare inenge iri pamusoro pemitemo yedu yechiwanhu. Aiwa, tinotenda. Ndinovimba idzidziso yatiri kupiwa nevasharuka vatikagara nawo pano. Regai nditi tichisvika pakupendera nyaya yedu, inyaya inosiririsa, nyaya yakaitika iyi. Tichifamba tichitaura nemhuri yacho vanga vachiratidza kuti hongu tiri kufara kuti munhu wedu mupenyu, asi takatozowirwa nedambudziko remaexpense atakasangana nawo, nekuti pakazovigwa munhu wonzi asiriye, pane zvakawanda zvingaita. Saka ndida ngoti ndisiye nguva ino kwamuri mambo, mashoko ekupedzisira mungasiye kumhuri yeZimbabwe panguva ino. Chikuru ndechekutaura nenyaya yekuurayana. Hatichakoshesa upenyu, Sokostina. Zvinotyisa kuti mari chaiyo ingatungamire kupfuura hama yako. Ungatoti hama dzako dzese dziparare kuti uwane mari. Zvino unozofarana nemari yacho hama dzako dzaparara. Zvinotyisa mhuri yeZimbabwe. Ndakukumbirisa nyaya yekuuraya hama, yekuuraya shamwari watorwa chaiwo, ndongozi dzinonzi ngozi idzodzi idzi dzazarisa muno muZimbabwe. Vanhu vakutotsvaga vanhu vari kunze kweya kunopamidza dzimwe ngozi dzemuno. Iko kuromba kwamuri kuita uku, unonzwa munhu achiti kwaya atora zvinhu zvake kubva kunze kwenyika. Isi wekuno kuZimbabwe tozoziva sei kuzvigadzirisa nevanhu vanenge vatisingazive kana kwatisingazivi kuenda kunze kwenyika, dzimwe nyika dziri kunze. Inyaya ichatitambudza kwenguva refu iyo nyaya iyoyo tikasaiongorora zvakasimba sevatungamiriri veZimbabwe. Tinotenda mambo. Ndichiuya kwamuri Sabhuku, ndeapi mashoko amungada kusiya kumhuri yeZimbabwe panguva ino? Mashoko ndinoda kusiya kuZimbabwe muno, mashoko ekuti hama dzangu ngatigarei zvakanaka, nangisai zvatazenge tasangana nazo, nauye kupondana iyoyo. Taakuita kupondana tichikandirana panenge tinozvikanda zvimwe zvinhu. Taakuzotora munhu asiri wedu, iri nzira yekupondana. Kupondana kwacho please tapota ndinokumbira ngatisiyei zvekupondana, kana kuti tisiyewo mutambiro tiri kuita mukati mwenyika yedu, tiite vanhu. Ndinoshoko angu rinokwanisa kuitaura. Ndinotenda. Regai ndikutendei mambo naSabhuku. Ndichidzoka kwamuri mhuri yeZimbabwe, ndiyo nyaya tanga tauya kuno kuzoita kuno kwamutoko. Pano pabuda dzidziso yakawanda yabva kune vasharuka vakati aiwa ngatichiregai kupondana, ngatikoshesei upenyu. Uye zvakare tinoti kumhuri yeuyo akashayika Mwari avanyaradze, iye wacho azorore murugare. Tinovimba kuti hama dzake dzichakwanisawo kumuwana agozorora murugare. Kuna Tawanda iye akazoonekwa kunzi aiwa mupenyu, tinongovimba kuti
kuti achadzoka kumhuri yake agopfuurira neupenyu. Asi mambo vataura vakati hatichakoshese tsika dzedu nechivanhu nokuti tiri kukopera zvisiri zvedu. Vachena vanogona kuita tsika dzavo, imimi hamusi kugona kuteedzera tsika dzenyu. Saka mashoko ari kudzidziswa nokuti kushaya ikoko hunhu hwekuti unogona kuuraya munhu ngokuuraya huku ndozazotigarisa pano. Vanhu vakasvika pakuviga munhu asiriwo nokuti mumwe munhu akangofunga zvake kuti regai ndiponde nditorere munhu chisiri chake. Saka ndiyo nyaya tanga tinayo mhuri yeZimbabwe yataya kuti fambira kuno ndina mukoma wangu mukoma Chibanda. Tasvika kuno kwaMutoko kuti tite nyaya yaTawanda Reza uyo akazowanikwa kuti anga ari mupenyu mushure mekunge hama dzake dzatomuchema dzamuviga vachifunga kuti anga akafa. Tinokutendai nokuona chirongwa ichochi. Mhuri yeZimbabwe tichikuzivisai zvakare isu seSly Media TV takaedzawo matanho atinokwanisa kuti tigone kubata mhuri iyi yemukomana uyu anonzi Tawanda Reza kuti tinzwe kuti zvakanyatsofamba sei. Takakwanisa kutaura nemudzimai wacho asi haana hake kuda kuti timurekodha achiti iye haana zvakawanda zvaanogona kukwanisa kutitsanangurira nokuti veukama vari kuti nyaya iyi inoda iye muridzi wacho achizvipindurira. Uye zvakare tichikurukura nemudzimai waTawanda akatiziva kuti aiwa Tawanda ava kuita hake zviri nane asi achiri muchipatara akazomirira kuti vazonge achiuya kuno neveukama hwake. Saka ndo imwe chiziviso chatanga chida kukuzivisai kuti veukama vakamirira kuti iye muridzi wenyaya azogona kutsanangura zvizere kuti chii chakanyatsokuitika.